vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Chirongwa ichi chirongwa chenyu imimi vedare. Pamaconfessions amunenge mateerera kana muine miwono yenyu yamunenge muinayo, aiwa feel free kuuya kuinbox kwangu, then mobva masiya mavoice notes enyu muchipa miwono yenyu, then tobva tazobatanidza mavoice notes enyu iwawo, then tobva tazomaposta panapa, nekuti tiri kusangana nechallenge yekuti vamwe vanoti ivo kana vatumidzira maconfessions avo vobva vati please do not respond to my messages. Saka paya pamunozotumidzira mavoice notes enyu muchipa miwono yenyu, zvinozonetsa kuti ndinge ndichizoforwardira vana haidi mavoice notes avo amunenge manditumidzira. Saka chirongwa ichi tichachiti chirongwa chenyu imimi vedare kune avo vanenge vachida kupa miwono yavo. Makadiko mukomana Ashi, makadiko kurisei kwamuri. Ndinoda kungopindurawo. Pane mukomana asenda confession yake. Ndiri munhu anotambura nekuwana nguva chaiko yekuti ndingazowana time yekuko yekuisa comment yangu comment section. Ndikukwanisa kundandoda ndodini ndoteerera ndiri pabasa ndichita zvandinchita ndakaisa maearphone. Pane confession yemunhu aita addicted nepetweyo. Ndichingoti haasi oga, vanhu vakatowanda vaita addiction yebetway zvisingaiti, but iye chaanofanira kungoita ndechekurejusa mari dzaanotamba nadzo, ndo zvingatomubatsira kuti asvike pakusiya, because betway inopedza mari zvisingaiti. Chero ukatamba nemari yakawanda, ukatamba neshoma, munhu anongodyiwa. Saka reason yekutamba nemari yakawanda panenge pasina. Chaanofanira kuita anofanira kutozviudza kuti kana ndikada kutamba hapana kutamba nemari inodarika 10 rand. 10 rand ndo inenge yakatowandisa mari iyi. Saka kusvika asiya pichana kusvika azokwanisa kutoonavo kuti hai betway haiwanisi mari, then koita aisa futi confession achiti mukadzi wake haasi kuita mwana, akazodzwa namainini kuti vakamedza mhodzi dzembanje. Ari kushaya kuti ota sei, otora here munokunda kana kuti osiya. Yambiro yandiri kuda kungomupa kana afunga kusiya sisi vacho, zvo vanhu vose vachida mwana, hapana asingadi mwana. Iye akaita kodzero dzake dzekumedza mbanje kuti asaita mwana, kubva aroorwa nemunhu ari kuda mwana. Saka hapana zvangambozviita, kusiya ndo good option. Then oita sei kuti akonfrande mukadzi wake achimuudza zvakataurwa namainini. I think it's better kuti atsvake muprofita wenhema omuudza zvaakaudzwa namainini, then oenda kumuprofita iyeye oita like ari kuprofita achitaura zvaakaudzwa namainini, then vosiya zvavanenge vachimboudzwa kunzi mukadzi wako ngaapupure chichi, then muprofita wenhema uyo ochinatsa kuti nemo nezvakataurwa namainini vari vose. Ndo mafungira anoita ndichingoitawo pandateerera confession yacho. Ndikaona sekuti vanhu vazoramba sisina minogona varamba vachiwirirana sekuwirirana kwavo, zviri nane kuti vaite like zvaprofitiwa nasomeone. Hamene kuti mukaona semunhu angomutumira
munhu wacho kana kungoisavo kungoposta payoutube penyu hamene kuti muchaita zvipi. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Vedare kana muzotumidzira mavoice note chingozamai kuti munge muchizoisa mavoice notes enyu muri panzvimbo inenge ine runyararo. Regai tibva taenda pavoice note redu rinotevera. Yebo nkomanashi mamukasei budi mamuka here budi ndira kubatsira noona mainini varapa vari paconfession iyo mainini ndanzwawo confession yenyu pano pachane mamkomanashi about kusirwa kwamakaitwa uroyi here nambuya venyu. Iyi zvakaoma mainini inini I think imimi hamaizviona. I think ambuya venyu vanga vatokugadzirai kuti musazvione muri mwana mudiki. I don't know kungofuka kwangu. Anyway, but zvingori pachena mainini muri kushandiswa muzvinhu zvisina kunaka. Muri kuti munoona vision here, vana vari kushupika mufamily including vana venyu. Mainini indateerera pandachiteerera confession yenyu mati mimi munonamata handiti maiti maitomboita zvemahospital visits but makazoregera because you've discovered kuti pamunozobva munhu akainge mukanoona munhu ari kurwara zvakanyanya uye anosara achifa. Mainini ndachida kuti mucheke kunamata kwamuri kuita. Kunamata kwamuri kuita muri kunamata Mwari mweya nemuzvokwadi here. Mainini makaita here process yekugamuchira Jesu Kristu, makaita here like outako ichishedzerwa kuti pane vada kugamuchira Jesu Kristu here, makaita izvozvo here, mukaenda kumberi mukanoita sinner's prayer pasina zvekuti pane machallenges or pane madifficulties makaita here, because zvazvinoita mainini nyaya yekunamata tinofanirwa kugadzirisa relationship naMwari first of all we become God's children. Anditi by accepting the Lord Jesus Christ mumwoyo medu Jesu Kristu anogamuchirwa mumwoyo, muchitenda kuti ini ndiri mutadzi Ishe Jesu ndinotenda kuti inini zvandinonzwa nyaya ichiparidzwa nyaya yekufa kumuka kwa Jesu Kristu iya yatingati inonzi Easter iya mainini anditi, asi mubhaibheri ainzi Easter, inyaya yemubhaibheri yechokwadi, it's a true story from the Bible, nyaya yekufa kumuka kwa Jesu Kristu achitifira isusu zvitadzo zvedu. Anditi saka imimi kana muri mumachechi anditi kamaenda kuchechi zvandiri kutaura zvinoitwa kumachechi anenge ana Zayoja ana EFM vaivai nana Seventh Day, machechi anoita maaltar call ekuti uri kuda kutendeuka here kuisa upenyu hwako kuna Jesu Kristu, kuadmita hensu si mainini vanhu vanonamata vamwe vanonzi maChristians vamwe vanonzi vatendi pachirungu mabelievers, kutenda is what they believe in. Tinotina tiri maChristians tiri kubelieve kuti this story yekufa kumuka kwa Jesu Kristu it's a true story, it happened. Because pane vanhu vanokuudza kuti vamwe paukama paushamwari vasinganamati kuti izvi zvekunamata izvi bhaibheri rakaine varungu ndezvevarungu izvi, imi munofunga kuti zvinoita kuti munhu anonzi akafa anofa ogovigwa 3 days ogomuka, hamone kuti ikoko ndo disbelief handiti. Kana uri muKristu watenda unenge uchitenda that kuti inini Jesu Kristu as I read the Bible ndichinzwa nyaya ichiparidzwa mumachechi handiti nyaya yekufa kumuka kwenyu ndiri kubhiliva kuti ichokwadi, ende pamakafa pamuchinjikwa maifira somebody like me handiti. Salvation is personal muningina handiti, unogamuchira Jesu Kristu kuti I am a sinner inini handiti. Munogona kuti kwendogonzi ndiri sina chirudzi nekuti inini like ndakatotadzirwa kambuya wangu ndo vakandisira mhepo idzi handiti. Mainini tiri vatadzi mukaverenga Bible again rinokuradzai kuti Bible rinoti for all you have sinned and fallen short of the glory of God, hakuna mutsvene handiti. Bible rinotaura kuti anozviti haana zvivi murei wenhema. Tinotendeuka from the Adamic sin nature in us because mainini munhu wese akazvarwa nemukadzi nemurume mutadzi, muIndia, muChina, murungu, we are sinners because we all came from Adam and Eve handiti. I'm sure mainini you know the story and the Bible munaro handiti yai Christian handiti munoziva nyaya yai handiti. I'm sure munoiziva kuti Adam and Eve ndo vanhu vekutanga vakanga vasikwa naMwari handiti vachigara muGarden of Eden vaine ukama nerelationship naMwari handiti. Hanzi Mwari anga akavaudza kuti there was a certain tree or fruit yanga vakanzi naMwari vasadye, vanzi nemusi wamuchadya muti uyu muchafa. We see tichiverenga nyaya yai vanozo mukadzi anofurirwa nenyoka iyo zofurira murume wake Eve zvavozodya muti uye handiti. Hanzi Mwari vanouya in the cool of the day handiti. Adam akati Mwari mukadzi amakandipa azondifurira and the like handiti saka
mainini zvadaro tiverenga nyaya iyi Mwari akanga avaudza kuti nemusi wamuchadya muti uyu muchafa. But as we read the story unogona kutoita mubvunzo kuti but Adam and Eve havana kufaka. Did they drop dead like zvatinoziva inini nemi mainini kuti kana munhu achinge afa isusu handiti vanhu pano panyama wakuchererwa muguva utengerwa kofi uchagara nevanhu. Is that what happened to Adam and Eve? No. Did they drop dead? No. Saka tingati Mwari vainyepa? No, Mwari vakanga vasinganyepe. Mwari havanyepe anyway handiti. But what died was their spirituality handiti, their relationship that they had with God ndo yakafa. Physical death vakatozofa years later. Adam and Eve vatochembera handiti, tinozviverenga muBible handiti. Mwari aireva inonzi chi spiritual death, hence God kicked them out of the Garden of Eden. Vakabva vadzingwa handiti, Mwari vakaisa maangels aigada garden riya handiti, vakabva vapiwa mapunishment avo. Nyoka ikanzi uchafamba nedumbu uchidya dust handiti, mukadzi akanzi ucharwadziwa pakuzvara handiti, mainini handiti ndiivhuka handiti. Muka imimi handiti mukutaura kuti mune vana handiti, mufunge mani iyo pain yamunongonzwa, tinongonzwa kunzi ye kuzvara kunorwadza, labor is painful. Munhu wese mainini muIndia, muChina, murungu, munhu mutema, mupfumi, munhu murombo, mukadzi wese pakuzvara mwana anochema. Labor is painful, hence even vamwe vanhu vanotofa, mamwe madzimai during giving birth. It's a punishment yakabva kuna Eve from Mwari. Audzwa kunzi Eve ndo punishment yako, ende zviri kungoitika nhasi tinozviona. Kuna Adam achibva anzi iwe uchadya cheziya rako uchishanda uchirima. Mainini if we go back to history kudhara pasi chigare tinongoona kuti vanhu vairima handiti, upenyu hwakanga uri hwekurima, vanhu vachizoita barter trade vachichinjana, iwo kanaone chibagi vachidanzunge and the like. But now because munhu akabva ave civilized nekufamba kwenguva, civilization, modernization came, industrialization ne-education, zvinhu zvakachinja, hence hatichangorelia tese the whole world on farming. Kwane vasho vari kuitawo zvefarming. Iye zvinezvo wakuenda kuchikoro handiti, either you become a teacher handiti, gardener chaicha, you become a pilot handiti, uchashanda. From there ndoko uchapiwa mari yekurarama, ndo kudya cheziya rako zvakarehwa naMwari vachiudza Adam and Eve. Saka either way you look at it, kwese kushanda. It's only hakusisiri kurima kwakawanda handiti, but kwese kushanda. Doctor chayanosvika kumba kuti nhasi ndaneta kuhospital, it was busy, mapatients kwakune vanhu, unotonzwa kuti ndaneta because uchazopiwa salary ipapo, ndo yauchashandisa for your livelihood handiti. Mainini handiti muri kuzviona zvadaro. Adam and Eve vatadzira Mwari. Mwari aive neplan. Mwari because ndo panouya John 3:16 yekuti Mwari akada nyika nekudaro akaipa kumwanakomana wake akazvarwa ari ega, kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu usingaperi. Muningina, you can ask yourself, but you won't go to I'm sure zvandiri kutaura zvinozvinzwisisa handiti, but vamwe vanhu ask kuti kokufa kwacho kwairehwa ndekupi, because unogona kutoona vamwe vanhu vaunotofunga weiwe kuti vanhu uyu munhu anonamata pastor, kana vamwe ordinary people Christians kuti uyu munhu anonamata zvechokwadi uchitozviadmita wega. But you see those people vachizongofa wani nevanhu vasinganamate. Muningina chii chairehwa was the second death. Second death iri kuitika pari kudzoka Jesus Christ. Christians, we believe in the second coming of Jesus Christ. Mainini, I'm trying to tell you kuti uone kuti uri kunamata kwazvo here Mwari mwene zvokwadi handiti. Saka tinotendeuka from the Adamic sin nature in us. Tinongozvarwa tiri vatadzi, like zvandakudza vese inotaura kuti for all you have sinned and fallen short of the glory of God handiti. Tinongozvarwa tiri vatadzi muningina, because baba vedu Adam and Eve namai vedu vekutanga vakachizvara vatotadzira Mwari, vadzingwa muGarden of Eden. Saka vakachizvara tatova vatadzi. Ndo zvinotaura Bhaibheri handiti, tinozviona iye zvinezvo handiti. Ukaverenga Bhaibheri chakuratidza kuti zvakaitwa naAdam and Eve, the Bible says zvakaunza death and sin came into the world. Iye zvinezvi Bhaibheri rinotaura kuti the world is under the prince of darkness. Iri nyika ine zvimainini with whatever zvaungafunge kuti zviri wrong, zviri evil, zviri bad, zviri kuitika because nyika iri pasi paSatani. Satan ane simba rakapiwa nababa vedu namai vedu vekutanga Adam and Eve. You get what I mean? Saka zvadaro Mwari nerudo rwavo ndo panoya John 3:16 kuti Mwari akada nyika nekudaro akaipa kumwanakomana wake akazvarwa ari ega. Waita that process, that's why we do the sinner's prayer. We are admitting kuti inini I'm a sinner handiti. Usanzwe vamwe vanhu vanoti ini ndiri munhu right handinetsana nevanhu. By virtue, by default of you wakazvarwa nababa naamai vanodya sadza vapenyu, uri mutadzi. Mazvinzwa handiti. Saka wadaro uri kuadmita nyaya yekunamata muningina haisi nyaya but it's unfortunate these days there are lots of fake pastors, false prophets who are preaching the wrong gospel. Nyaya yekunamata is about accepting the love of Jesus Christ, the death and the resurrection of Jesus Christ.
That was God's love. Mwari vatida vakaona kuti apana nobody could rectify this problem yakanga yaitwa na Adam and Eve, because tese tatingori vanhu. Hence Mwari vayo nemwanakomana wavo ega Jesus, and then he gave them according to John 3 verse 16. Ndosaka Jesu Christ akauya akatifira. Bible rinotaura kuti he came to reconcile us to God, the ministry of reconciliation. Jesu Christ vakaya kuti tigadzirise ani nani anenge atenda. Saka kana watenda muna Jesu Christ, watenda akusi kuti haisi nyaya iri kuparidzwa nevamwe vanhu ma-false prophets nema-fake pastors kuti hey uya kuna Jesu ubva zvako zvavo zvati right chichi kugadzirisa relationship first, ku-accept in your heart, in your mind kuti I am a sinner. And as I read this story, as I hear this story yekufane kumuka kwa Jesu Christ, it's real. And it, Lord Jesus Christ, I'm accepting you in my heart. Ndiregerere ishe Jesu kutadza kwangu, kudarika kwangu. And it, so that pamunouya ndinowana zororo. Munondimutsa kundimutsira kuupenyu singaperi. Mainini that's why I'm saying I just want to check kuti tibatsana chizwe kuti saka where are you going wrong? Say zvinhu zvikuramba zvichiitika muchiti munonamata. Anditi madaro mainini makaita here this altar call yekuno accepta Jesus Christ kuti Lord Jesus Christ make me your child as from today. I am a sinner, I've repented, ishendiri mwana wenyu. Anditi wadaro mainini machechi zandataura yaka vane baptism iri right, anditi inorecommendwa. Anditi the way Jesus Christ was baptized by John the Baptist mriver Jordan, unonyikwa kwenzwa pasi pemvura. Paunengochenda pasi pemvura paipa uri ku-accepta the death of Jesus Christ. Pastor pauno kusumudza paipa uri ku-accepta kuti sure this is true, Jesus Christ he rose from the dead, and that power with the power of God, the Spirit of God, ndiyo the same Spirit Jesus Christ is going to raise me again from pazuva rekupedzisira. You are believing ndokuve mwana Mwari, uri kutenda. Haisi nyaya yekuti pane zvauri kuda kuna Mwari, no. Haisi nyaya yekuti hanzi unobva wapona, no. It's about fixing your relationship na Mwari first and foremost. And Jesus Christ brought us salvation. Mwari kuti ani nani, so that Mwari vaida ku rectify. And ma plans avo originary avakanga vaita vaine pana Adam and Eve. And wadaro mainini. And you have accepted wabhabhatidzwa. And wakutanga kunamata Mwari. And in your case nina ungadai usina kutotanga nyaya dzema-hospital visits. Unofanirwa iwo you need deliverance first yourself. Anditi watendeuka mainini. Anditi like waita kutendeuka sezvandataura izvo, waenda kualtar call wagamchira Jesu, waita sinner's prayer wagamchira Jesu Kristu, wabhabhatidzwa uchinyikwa mvura. Kune mamwe baptism asiri nankiri accepted. Hanzi kune mamwe machechi here kuti hanzi ameno hanzi anonzi pastor wacho o priest wacho ameno anonyika chigunwe mvura okudrowa mchinjikwa pamhanza. Anditi okuti wababa akusi kubhabhatidzwa. Hanzi mamwe machechi unongomwaimwaiwa mvura. Anditi musoro zvonzi wababa akusi kubhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa kuri biblical ndo kwakaitwa na Jesu Christ. Anditi achibhabhatidzwa mriver Jordan. And as we read the Bible, that is what his disciples vadzidzi vake va12 they continued to do that. Kune vanhu vakanga vatendeuka. Ndo zvatinongoita nhasi machurches aenda kudza, including other machurches. That is how they baptize. Kana muri matown vamwe vane maswimming pools, vamwe machurches ane mabaptism facilities. Anditi vachibhabhatidza vachivanyika mumvura, kana kuri kumaruzevha vamwe vanoenda kumarwizi. Anditi ndo baptism iri biblical. Anditi wakaitwa here that baptism muningina watendeuka. Bible inongonzi fellowship of the saints. Nekuti paunenge uchibhabhatidzwa ka hanza akusi vamwe vanobva vati hey wafree now wamemba yechechi yedu, wafree kupfeka uniform yedu, ukafa ndisi tinokuviga. Atibhabhatidzirwe izvozvo. Anditi tinobhabhatidzwa ku-accepta the death and the resurrection of Jesus Christ. Tinotenda, tenge tichitenda as a sign yekuti ndiri kutenda kuti I am a sinner. Lord Jesus Christ, ndiri kutenda I am receiving your love yepamuchinjikwa. Rufu rwamakafira pamuchinjikwa maifira somebody like me. Ndo saka tichibhabhatidzwa chete munengena. Anditi kwete zvakawanda izvo. Iyo anongonzi ma-doctrine of men. Anditi zvese zvemadays ekunamata ndezvevanhu depending kuti founding member wechechi yacho whatever anoti ainzwisa sei. Otherwise watendeuka inongonzi in the Hebrews fellowship, do not neglect mwakuungana nevamwe. Anditi machurches andakudza emainini anonzi ma-altar anonzi ma-all night prayers, anoitwa Friday night, Saturday night. You are now able to share your problem first. Anditi be it nemapastors and whatever. Anditi kune machurches kune ma-ladies groups zvakawanda, kune vanhu
vanonzi ma-intercessors, ma-prayer partners, you have to fight, you have to overcome this thing first. Otaura nyaya yako ezi kutaura kwawaita panapa nankire kuna brother Nash kuti nini ka vedwe I've got this problem anditi ndonzwa voice richindudza zvakati ndoita zvinhu zvakaipa iwe ndiwe uchatanga kutonamata kuti ishe Jesu andisi kuzvida ndiri kushandiswa naSatani. Handiti kushandiswa kufadza umambo wa Satani ndichiita zvinhu nchinzi torashinda uise papegi uchiruma upenyu hwemunhu wobva wanankira. No, ichocho chiri kuita kuti ndikavhizitira munhu ari kurwara asare achifa unouramba nezita neropa raJesu Kristu mweya uyu kuti iwe mweya powers of witchcraft ibva pandiri nezita neropa raJesu Kristu uchisheya hanzi you say the truth to shame the devil uchitaura kuvanhu vanonamata handiti variko vanhu vari spiritual macheches andakudza you say kuti handisi kuuda mweya uyu pane kuzvivanza mnin'ina ndapota usadaro taura chokwadi get help kuti ndibatsirewo kunamata ini andiude iwe ugonamata ugochema kuna Jesu Kristu kuti ine handishandiswe naSatani nini Mwari makandisika nemufananidzo wenyu handiti otherwise ndotofanirwa kushandiswa kuita zvakanaka in the kingdom of God handiti nawe nezvi kuti Mwari kuti handisi kuda kuenda kunamatira munhu anorwara achisara achifa no because chiripo chiri pandiri chiri mweya uripo ndiwo uri kundishandisa uri kusara uchiuraya vanhu. Ozviudza kuti iwe mweya wekumakuva mweya wembuya vangu I denounce you, I refuse you nezita neropa raJesu Kristu. Muningina kuzvichemera kuzviramba wega kuti Mwari ndibatsirei. Muningina watendeuka ukaverenga Bible Jesu Kristu anoti uyai kwandiri mimese makaneta makaremerwa ini ndichakuzorodzai. Pamwe pacho Jesu anoti kandirai mitoro yenyu kwandiri. Handiti iwe manje iwe in your case this is a burden ndo zvaucharamba first usati wapinda muprogram mainini ekunhankira ekunze kuita sei ekunonamatira vanhu vanorwara tanga you need deliverance first, you need to be set free yourself handiti waona saka iwewe ndopa uchanamata you share this problem mningina kune vanhu machechi andataura ma-intercessors, ma-prayer partners, people who are going to help you to pray against this kuramba mweya uyu nezita neropa raJesu Kristu handiti vanhu vachakubatsira kutsanya kuti ubve mweya uyu urambe iwe nezita neropa raJesu Kristu ufunge Mwari vanokuita zvakanaka mnin'ina Mwari vanonamatwa mweya nemuzvokwadi vana vako including I think the rest of your family tell them the truth about this thing kuti mufunge ndo zvandinonzwa ina handisi kuzvida because they are now like you are saying vana vako they are married vatova vanhu vari independent they should be able vaudze vatendeuke vaise upenyu hwavo kuna Jesu Kristu nekuti mwaye kana vasina covering handiti yesimba raMwari mweya mutsvene these things zvinova ataka mnin'ina handiti saka vakufanirwa kutozvimirira vegawo as individuals because they are adults nekuti vakafa nhasi vanhu vakutonozvimirira vachanotonotongwa vegawo naMwari vakazvimirira paupenyu hwavo saka vanofanirwa kutonamata Mwari mweya nemuzvokwadi vatendeuke first handiti vatendeuka vogadzirisa relationship yako naMwari because ukatendeuka mnin'ina wagamuchira Jesu Kristu wabhabhatidzwa unenge wakuziva kuti whatever happens to me ndikarohwa nemotikari paroad apa ndikafa mweya wangu kwandiri kuenda mweya wangu uri kwanazororo full stop ndo zvatinonamatira as Christians tinonamata kuti Mwari vatirwire mona tatotendeuka paipa tava because zvimwe zvacho hanzi hatitombokumbira futi mufunge by default of you being his child zvakangofana menyini vana vedu tinavo mudzimba vana havambostressa vachiona kuti friji haina chikafu vanotokudzai kuti hey mama is getting late iwo ndomprendi uchatoita plan yekuzwa kuti handiti mwana hatomborina basa nazvo zvekuti aona kuti baba havasi kushanda anotouya netsamba yekuti school fees yakwidzwa ongokupa iwewo it's up to you. Jesu Kristu akati naimi kana imimi vanhu vakaipa muchigona kuitira vana venyu zvakanaka mwana wako akakuti ndoda chingwa unomupa dombo here Jesu akati what more about your father in heaven who is holy munofunga kuti Mwari anotadza kukupai but first you seek him the kingdom of God and his righteousness and all these things will be added unto you. Mani tinotanga tagadzirisa relationship naMwari taaccepta nyaya yekunamata haisi yekupiwa zvinhu haisi yekuponeswa yekunzi hei bva kuna Jesu upenyu hwako bva kunyeperwa handiti tinongo Jesu Kristu ndo zvaakainga handiti kuti arectify atiite reconcile us back to God zvakakanganiswa nababa vedu namai vedu kutanga Adam and Eve full stop. Mona mwana wake kune vamwe vanhu vaimanyira vanoti ndiri kunamata ndiri kufasta zvinhu hazvisi kuita you must check yourself kuti uri kunamata sei handiti because kunamata usina kutendeuka usiri mwana waMwari usina kugamuchira Jesu Kristu usina kubhabhatidzwa unenge wakafanana nemwana ari kuenda panext door unoti kuna baba panext door nditengerewo uniform
vanokudzinga kuti handisi baba wako enu, muti baba inini kuti hanzi baba nditengerewo. Unonoudza baba vako vakakuzvara. Ndo zvazviri. Saka Jesu Kristu anoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, kandirai maburdens enyu kwandiri. Wakutanga kunamata munin'ina uchitobatsirwa. Bhaibheri rinoti 1 will chase 5,000, 2 will chase 10,000. Anditi chete kusimbisa the need for intercessors, corporate prayers ekubatsana. Anditi ekuti tiri kuwirirana vanhu kuti nhasi hatisi kurara. Anditi nhasi hatisi kurara, tiri kurara na 9 o'clock we set our alarms. Tiri kunamatira our sister Ningi Amayani starako. Anditi tiri kunamatira tiko for midnight, tiri kumuka tiri kunamata 3, tiri kumuka tiri kunamata. Vanhu vanonidza vanhu vanokubatsira uchitaura problem watoitaura ogoiramba mumwoyo mako nemupfungwa dzako kuti izvi handizvide izvi. I don't care where that spirit is coming from. Handizvide nezita neropa raJesu Kristu. Because ine zviri kunzwa kuti mbuya wako machira akazobuda vafa, asi vanga vaiti magemenzi ekuchechi. Ona ene zviri kuti pamwe in the dream maifila unge coffin iri nemvura, pamwe mbuya wako vaita futi zvemawater spirits. And you never know. Saka unouramba nezita whatever it is kuti handisi kukuda pandini. I denounce you, I refuse you. Munin'ina uchichema uchinamata Mwari vanokurwira. Udze vana vako, udze vanhu whatever vana vema-cousins ako kuti guys that is there. And this nyaya iripo, I need deliverance. That is what is happening. Mufunge, I hear voices. My voices are unaudza nezita neropa raJesu Kristu. Ibva pandiri. Be silenced. You are silenced in the name of Jesus Christ. Andikude unoiramba. Bible not resist the devil and he will flee. Unotozviramba munin'ina. Kutoita hondo ekutoramba kuti handisi kuda kushandiswa naSatan. Kutambudza vanhu vakasikwa naMwari. Ene zvekutambudza nevana vangu. Kuti unoone even vana vangu vari kushupika. Handiti vana vanotonamatirwa vana vachiri vadiki. Ava vamwe vese vana vama-cousins, vanhu vavanhu vakura. Tell your cousin brothers, your sisters kuti guys ndo nyaya iripo. Let's pray. Ndakuda zvekunamata. Ndakuda zvekunamata. This is zviexpose, zvitaure munin'ina usunungurwe. Handiti vana vako kana vari vanhu vanoda vakada kutonamata, Jesu anoti panoungana vaviri nevatatu nezita rangu ini ndinenge ndiripo. Ukatokwanisa mukakwanisa kutobatana as a family. Handiti iwe nevana vako whoever pamwe nema-cousins nevamwe noma-cousins. Handiti kuti takunamata matowo church ufunge. As long as you are believing in the same thing. Kwete kuti vamwe vanhu vanoisa zvefeki zvekuti sati tiri pakunamata vamwe vanozongea kuti ndaudzwa natete vangu kuti kune n'anga inogona zvokuti madzibaba wapapa anogona. Hazvidaro manje, hazvifambe. Ona but kana mako agriya mese hapana chamunofanirwa kupiwa. Ndapota munin'ina usaende kumachechi ema-prophets aya. Vanhu vari kuchema pano pama-confession pamukomanashi. I follow ma-confessions nearly every day. Vanhu vari kuchema. Most of the problems that are spiritual, they are getting worse. Vanhu vaenda kumachechi anotengeswa maoili mamvura. It's getting worse. Vanhu vari kuchema kuti I'm tired. Vamwe vanhu vari kuenda, vamwe vanhu vekushandira ava nditi you'll be impressed. Anzonazva kuti munhu mukauye madzibaba we ari kunyatsonhonga tsono, ari kutaura chokwadi. But hapana zambuko racho. You go around in circles, woita mutauro we3 days, we6 days, 12 days and the like. Kusvikira waneta kuti vamwe vakudze, vamwe vachoka kuti zviri pamuri amaika ina handizvigone. Avadaro. Pana vamwe bhudhi panapa vaitaura kuti inini munhu aindibatsira ndakapfugama. Mufunge pakrau nyoka yebaba vangu yakauya ikamuruma akafa. Hanzi baba wangu akandiseka vakati munhu wako ari kuedza kuita seko. Hanzi mwana wangu ari kumombe. Mufunge because bhudhi avaiti ndiri kuramba kutambira zvinhu zvababa vangu. Mufunge vachiti handizvitambire vapenyu. I don't want. Ndida kurarama upenyu hwangu hwekushupika ndine zvinhu zvangu zvekushanda. Handisi kuzvida. Achiti mfunge baba mwana wangu ari kumombe. Baba vakatumira nyoka yavo. Hanzi handinotoziva akafa. Bachitaura pano pachannel yamukomana kuti ndiri kutsvagawo help. I'm tired. Uyu last time impostori yakatofa. Mufunge. Saka munin'ina but kuna Mwari hakuna chinokunda simba raMwari. Pasina chaunopiwa moyo wako Mwari anoda pfungwa dzako zviri in one place, agreeing to one thing kuti Mwari izvi handizvide, handisi kudya. The moment you hear that voice muzeo mako urudze kuti nezita neropa raJesu Kristu you are silenced. I do not take counsel from the dead. Anditaona vanhu vakafa. Mwari havadi achiguidwe nevanhu vakafa, achiconsulte kuvanhu vakafa kuti tinorarama sei upenyu. Tinese upenyu hwedu muna Mwari through Jesus Christ. Full stop. Kutira kuti ndikanzwa voice, I'm going to fast that day.
ndikarinzwa that voice ndiri kuriramba ndiri kuchema nesari kuti Mwari ndinzwirewo tsitsi, deliver me from this spirit, andikude mweya wetsvina. But maini kana muri kuHarare vanhu vari kuenda kumakomo kunana Dombo Shava kuita to have time of separation yekuzvinamatira upenyu hwako, kunonamata kuti Mwari, especially une vamwe vanhu mahelpers vari kubhiliva the same kuti tikuenda Friday night kuswera tiriko Saturday night todzoka kumba tichinamata the same thing yekuti Mwari tibatsirei, Mwari ndibatsirewo, handisi kuuda mweya uyu, ibva pandiri, enda mweya vanhu vakafa, it belongs to the graves. Andina mwe munhu vamwani pafamily vachakudza kuti unozvigona, unofunga kuti wakangwara, dai watongoramba zvako uchitongoita ameno, because ndisatani anenge akukupa fear munin'ina. Don't listen to that. Handiti ndisatani anenge akukupa fear. Inini munin'ina, that's my advice. Namata isa upenyu hwako kuna Mwari, unamate Mwari mwene muzvokwadi zviri clean, usina zvaunopiwa ndapota. Uudze vana vako nevanhu hama dzako please kuti guys ngatinamatei, izvo ndo zvinoitika kwandiri, mufunge ndinonzwa mavoice richindudza kuti ita zvakaipa ende handichada kuzviita. Ini wadaro munin'ina watendeuka, because unotonamatira vanhu kuhospital vagopona, ototi ndinoda kuti vanhu vatopona kwete vasara vachifa, ende wakaita zvakanaka munin'ina, une mwoyo wakanaka, wakabva waregera, bhozi wakazviona kutika, bhozi dai vamwari uri umwe munhu asinganzwiseki vatoti handina basa nazvo, zvinofunge wakaita zvakanaka, shuwa regera kuenda kunamatira vanhu kusvika iyi nyaya iyi wagona yapera, inopera munin'ina. Thanks a lot, God bless you, bye bye.